Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Charlotte Chakabveyo vari kutiisira into sign language. Vabetera kwazai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti hondo mubhuku raDhanieri. Regai tiverenge Daniel chapter 1 verse 1. Daniel 1 verse 1. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. First verse chairo remubhuku raDhanieri. Yes. Rinobva ravhura richiintroduce hondo. Panapa pane hondo pakati pamambo weBhabhironi ari kurwa neJerusarema. Asi mukatarisa bhuku raDhanieri, thimu yaro ibhuku rehondo. Okay. Mune hondo pakati pevanhu, madzimambo vachirwisana. Munobuda zvakare hondo pakati pemasimba egehena nemasimba edenga. Kune hondo pakati pechiedza nerima mubhuku raDhanieri. Okay. Saka regai tore mienzaniso yehondo pakati pemadzimambo neamwe madzimambo, kana kuti hondo pakati pemadzimambo enyika. Daniel chapter 1 yatotiisira pachena hondo pakati penyika mbiri, Babylon neJerusalem. Right. Regai tiverenge chapter 5 yaDhaniel, verse ya 30 na 31. Verse ya 30. Neusikuwo mambo Bheshazari mukadhia wakaurawa, Dhariasi muMidhi akapiwa ushe, ava namakore anenge 62. Panapa tiri kuona hondo ichiitika pakati pemadzimambo maviri. Ndo musi wakaparara umambo hweBhabhironi uchiparadzwa nemaMedo Persians. Wanga uri mubatanidzwa wamamidzi namaPersians. Okay. Vakabatana vakasvikorwisa Bhabhironi vakaikunda. Okay. Saka muenzaniso wehondo pakati penyika mbiri. Handitika. Okay. Right. Rega tinzwe zvakare pana Daniel 7 verse ya 24. Daniel chapter 7 verse 24. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe wokutanga, uchakunda madzimambo 3. Tiri kunzwa panapa zvakare pachitaurwa pamusoro pemumwe mambo aimuka orwisa nekukunda madzimambo 3. Saka ihondo pakati pemadzimambo epano panyika. Ndio zvimwe zvatinowana mubhuku raDhanieri. Regai tinzwe mumwe muenzaniso wekupedzisira pamadzimambo kana kuti pahondo pakati pedzinyika. Daniel 8 verse 3 to 7. Daniel chapter 8 verse ya 3 kusvika pa7. Ndakarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona gondobwe rimire pamberi perwizi. Rine nyanga mbiri dzakanga dzakareba, asi rumwe rwakanga rwakapfuura rumwe nokureba. Rwakanga rwakareba ndirwo rwakabuda shure. Ndikaona gondobwe richitunga kumativi emavirazuva nekumusoro nezasi. Hakuna zvipfuyo zvaigona kumira kuramba zvimire pamberi paro.
uye kwakanga kusina waigona kurwira pasimba raro, asi rwakaita parakada napo rukazvikudza. Zvino ndakati ndichifunga izvozvo, ndakaona nhongo ichibva kumavira zuva ichifamba panyika pose, asi isingatsike pasi. Zvino nhongo yakanga ine runyanga rukuru pakati pemeso ayo, ikasvika pagondobwe raive nenyanga 2 ndakaona rimire pamberi perwizi, ikamhanyira kwaruri nehasha dzesimba rayo. Ndikaona ichiswedera pedyo negondobwe, hasha dzaro dzikarimutsirwa, ikatunga gondobwe, ikavhuna nyanga dzaro 2. Gondobwe rakanga risine simba kumira pamberi payo, asi rakawisira pasi ikatsikwa pamusoro payo. Hakuna wakagona kurwira gondobwe pasimba raro. Panapa pari kupuhwa muenzaniso wezvipfuyo zviviri, nhongo yehwai nenhongo yembudzi. Mbudzi yakauya ikatunga gondobwe rehwai, ikaritsika-tsika, ikariparadza. Zvinorevei izvozvi? Dhanieri achidudzira pavhesi ya20 na21. Daniel 8 vhesi ya20 na21. Gondobwe rawakaona rakanga riine nyanga 2. Ndiwo madzimambo evaMidhia nevaPezhia. Uye nhongo ine mvere ndiyo mambo weGreece. Saka panapa nhongo yembudzi negondobwe rehwai hanzi zviri kumirira umambo huviri hunoti Greece neMedo-Persia. Saka ndoumwe muenzaniso zvakare wehondo pakati penyika 2. Munoona pari kutaura mufundisi pane chinhu chandiri kucherechedza vateereri ameno kana machiona mukoma. Hondo dzagara dzakazara mubhaibheri, but idzi dzamuri kutiverengesa dzemubhuku raDhanieri, ko zvadziri kuita kunge dziri kungoteedzana kuti akurirwawo. Because patatanga kuverenga Nebhukadhineza akunda Jerusarema. Pachapter 5 taonawo iye Bhabhironi achikundwa nemaMedo-Persia. Right. But pachapter 8 pamuri kuti nhongo gondobwe ameno zvamuri kutaura, pari kuratidza kunge zvinonzi zvazvaimirira hanzi maPezhia, Medo-Persia ichizokurirwa neGreece. neGreece. But mukutsanangura kwamuri kuita panyika dzese idzika, Babylon handiizive nemaMedo-Persia handiva. Greece ndo nyika iriko here nhasi? Ndiyo Greece chaiyo. Babylon yaiveko kudhara zvokuti mukaenda muhistory, vakadzidza history yekare, ancient history, zvinhu zvese izvi munonozvana zviriko kastori. Izvo zvatiri kuverenga izvo. Saka inyika chaidzo ndo zvazvakatoitwawo here kuti Babylon yakatombokundawo Jerusalem. Ndizvo chaizvo muchazozviona patinoenda bhuku raDhanieri rakuti ridunurira kumberi uko. Ndizvo exactly sezvazvakaita. Saka sorry because muchidzidzo chapfuura chandaitisa kuti tidzidze nevateereri bhuku raDhanieri. Right. Takati tiri kuridzidza nekuti Jesu kuna Matthew 24 verse 15 akatiti kana muruda unyatsoziva zvemazuva ekupedzisira verengai bhuku raDhanieri. But mukutsanangura kwamuri kuita manje pastor, ndikuedza kunyatsoti saka ipapa tinobatei zviri kuda kunzi naJesu tibata. Unoziva kuti chii? Usamhanye kastori. Zvicharudunuka, zvichaenda zvichitambanuka kumberi uko. Ingobata apa bedzi pfungwa yatiri kutaura kuti mubhuku raDhanieri ibhuku rakazara nehondo. Kune hondo pakati pemadzimambo epanyika. Ndozvitari tingoburitsa bedza. Izvo zvikuti saka zvinei nekuuya kwaJesu zvichabuda kumberi. Handeiti unze rumwe rudzi rwehondo dzatinowana mubhuku raDhanieri ihondo dzine chekuita nezvemweya. Kunamata. Zvekunamata. Handei kuna Daniel 3. Daniel 3 5 na 6. Vhesi ya5 na 6. Kuti nenguva yamunonzwa kurira kwemumhanzi nomutopota nembira nerudhimbwa nemitengaranwa nemarimba nezvimwe zvese zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani asingawiri pasi achinamata nenguva yachawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Panapa pane kunamata, asi vanhu vari kumanikidzwa kunamata kuri kudiwa namambo. Handiti vazvona. Saka zviri kunzi pacharidzwa music inoridzwa. Kana yarira, mambo akanga akagadzira chidhori chakamiswa mubani. Zvikanzi kana music yarira, munhu wese anofanira kupfugama onamata kuchidhori ichocho. Anenge aramba anourayiwa nekukandwa muchoto chemoto. Saka pane kumanikidzwa kunamata kana matiro kari kudiwa namambo. Right. Pane nyaya dzekunamata. Daniel 6 vhesi ya4 na 5. Daniel 6 verse 4 na 5. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomere Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva.
nekuti wakanga akatendeka uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zvino varume vakati, hatingawani shoko pamusoro paDhanieri uyu kana tisingamutsvakire iro pamusoro pomurayiro waMwari wake. Ipapo vakuru havana machinda nevatungamiri kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, vakati vaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nekusingaperi. Panapa pari kunzi Daniel mararamiro ake mukamutsvagira mhosva muupenyu hwake hapana kana chipomerwa. Pakurarama kwake kubasa munharaunda kupe haana mhosva yaainayo. Daniel kana muchida kutoti aite mhosva kuna mambo ka mungatonotsvaga mhosva yacho munyaya dzekunamata. Alright. Because ana Mwari waanonamata. Hakusi kuteya nero. Kwai kutoteya kamanje. Papa mukagodo kubasa. Saka vamukagodo ndobva vati tingaita sei kuti munhu uyu aburane namambo. Sezvo Mwari waanonamata akasiyana Mwari anonamatwa namambo. Saka togona kuwana togona kuwana patinovadhumanisa misoro ipapo. Handitwazviona. Saka papinda munyaya dzekunamata. Okay. Ndipo pakuda kunotsvagwa mhosva yacho. Hakungoti zvinhu zvakare vanhu ezvinezvi they are now civilized mukombo. Zvekuti kusiyana kwezvinamata hakungaite kuti vanhu vamakane. Uchaona kuri kuenda nyaya yedu vaive naMwari vakasiyana. But handizvo zvekuti muri kubasa mobva mamakirana izvozvo. Uchaona nyaya yedu ichirudunuka. Kuenda pana Daniel 7:25. Daniel 7:25. Achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Achaparadza vatsvene. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Panapa pane muchinda ari kutaurwa zvakare ari munyaya dzekunamata. Ari kunzi muchinda iyeyuka anotaura mashoko ekumhura Mwari. Kureva kuti kumhura kudzikisa kushora kuburutsa Mwari pachinzvimbo chake kumuendesa pasi. Right. Pamusoro paizvozvo anzi achanetsana nevanonamata Mwari. Vari kunzi vatsvene vaMwari. Achanetsana navo. Handitwazviona. Zvakare achawana zvaanoita kuti avhiringidze mitemo yaMwari. Saka inyaya dzine chekuita nezvekunamata. Itori hondo. Ihondo pane zvekunamata. Rega tinzwe muenzaniso wokupedzisira pane zvekunamata pana Daniel 10:12 na 13. Daniel 10:12 na 13. Ipapo akati kwandiri, usatya Dhanieri, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nomwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako anzikwa. Ndauya nekuda kwemashoko ako. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kumadzimambo avaPezhia. Mutumwa Gabriel anotaura naDhaniel kuti Daniel kubva musi wawatanga kunamata uchitsanya, because Daniel akatsanya for 21 days aine zvaainabatira. Zvikanzi kubva pawakatanga kunamata ndakatumwa nemhinduro naMwari. Asi Satani anga achimira munzira kuti adzivise kusvika kwemhinduro kwauri, kutozosvikira Mikaeri asumuka, izita raJesu kai raanodedzwa pahondo naSatani. Zvikanzi ndiye atozosimuka akandibatsira, saka ndazosvika. Saka kureva kuti panyaya dzekunamata vana vaMwari pavanenge vachinamata, Mwari ndiitirewo chakati, Mwari ndigadzirisirewo apa, munamato unosvika kuna Mwari, mhinduro dzichiuya, asi hazvingoite nyore nyore. Pane hondo dzinotorwiwa. Saka ndo dzimwe hondo dzatinoona mukuita ngezvinonzi Satani anogona kutomboti Mwari achida kutiitira zvakanaka, kwete kuti anokunda Mwari, but zvikuita kunge anotombomira-mira kuti chawanamatira chisabva chati nepo. Exactly. Ndo zviri kutotaurwa, achivhiringa nekuvhiringidza urongwa hwaMwari hwakanangana nevana vake. Saka ngatizvizivei kuti bhuku raDhanieri rinesa pachena kuti kune hondo dziri kuitika. Dzinogona kuitika hondo pakati pemadzimambo, dzinogona kuitika hondo munyaya dzezvemweya dzekunamata. Rega itinzwe kuti hondo idzodzi dziri kutaurwa mubhuku raDhanieri dzakatangira kupi? Dzatanga kapatiri kuverengapo. Aiwa, hatingangoti hondo dzakatanga yaBhabhironi neJerusarema. Aiwa, saka muda zvine nhoroondo. Regera tione kwakanyatsotangira hondo chaiko chaiko kuda zvakazarurwa 12 vhesi ya 7 kuenda pa 9.
zvakazarwa 12 verse 7 to 9 zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabhorosi naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Urikuona pane hondo yakaitika kudenga. Mativi maviri airwisana ndiDhiabhorosi anova Satani. Apanduka paya. Apandukira Mwari. Aine ngirozi dzaakapanduka nadzo. Pamwe airwisana naKristu. Kristu kusaidi kwake kuine ngiroziwo dzakasara dziriko. Ndo maboka mairi akarwisana. Right. Asi varwisana kuri kunzi Satani akakurirwa pahondo iyoyi. Alright. Ndobva adzingwa kudenga. Ibva waverenga verse 12 usati wataura zvakazarwa 12 verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo iminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Saka Satani akurirwa akabva adzingwa iye nengirozi dzake. Ndo inodedzwa kunzi mweya yakaipa. Vakadzingwa vakaenda kupi? Hanzi vakabva vaburukira pano pasi. Exactly. Kureva kuti hondo iyi haina kupera pa. Iri kuenderera mberi asi isisiri kudenga. Yakurwiwa pano pasi. Okay. Saka yakurwiwa iri mukati mevanhu. Saka pane zvese zvichaitika pakati pevanhu nekuzvese zvinenge zvichiitika nemhirizhonga, ihondo iri kuririma ichienda mberi. Vari kunyatsorwisana, vari seri kwenyaya idzi ndiKristu naSatani. Saka muri kuti pane nyaya dzese dzatichaita dzehondo nehondo dzitori physical nedzimwe dzepakunamata idzi, mukuti seri kwachoko kune zvinhu tu, kune vanhu tu vakamira ikoko, ndiKristu naSatani ndo vari kurwisana. But vanhu togona kumbovasefika pakuti usefi hwacho hwaakushayikwa pakuti manje vanhu ndo mirai musandikati, because muda kuita kunge zvinonzi vanhu vese vari mumapoka mairi. Murikuona ndo pandiri kutya kuti munei muda kutisundira mapoka tu chete. Yeti ndiri kutoziva kuti kuna vamwe vasinei nemasaidhi acho ese. Vanozvigarira hava havanetsane nevanhu, havanei nezvekuchechi, havanei naSatani. Saka muhondo iyi uchaona paitinoenda mberi hakuna anoti ndiri neutral, handina kwandakarerekera. Vabataka uchaona pachikamu chatiri kutoenda pachiri apa inobva yanyatso kundojeka. Rega yatimbodzwa kambo vateereri tigoya toenda mberi nenyaya tichisumudzira kubva patasiri.
Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu hondo mubhuku raDhanieri. Taona kuti pane hondo mukati menyika, hondo pakati pemadzimambo, nyika nenyika dzichirwisana, vanhu vachirwisana. Tikaona zvakare kuti pane hondo, pane kurwisana munyaya dzezvekunamata. Asi hondo idzi kutanga kunzi paita hondo zvakatangira kudenga. Vairwisana ndiKristu naSatani. Tikanzwa kuti hondo iyi yakazonhanira ichisvika pano paplanet Earth. Mubvunzo wotiwo vari kumborwirei? Naida kutozokubvunza rigatidzwe pana Isaiah 14 verse 12 kuenda pa15. Chii chavari kurwira? Isaiah 14 verse 12 to 13. Right. Haiwa, waseiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwirira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi ekumusoro. Yes. Now, ari kunzi wadonha sei nyamasasi? Dama muchiverenga muchirungu inonzi wadonha sei naye Lucifer. Ndo ranga riri zita raSatani asati aSatani, asati apandukira Mwari. Alright. Saronzi wadonha sei naiwe Lucifer kuti uzove Satani. Alright. Anditi zvafamba sei? Wanga uri ngirozi yekubwinya. Nyeredzi ngirozi yamakuseni. Right. Wadonha sei? Saka zvakuchitsanangurwa manje kuti dambudziko rakatangira mumwoyo mako. Alright. Mufungwa mako iwewe wakati ndoda kunoenzana naMwari. Kukwidza chigaro changu chinoenzana naMwari. Alright. Handiti mazvona. Saka ndiende pamusoro pengirozi dzese dzaMwari, ndifanane naMwari. Ndopakaita dambudziko, ndosaka wakadzingwa. Alright. Saka dambudziko rakaitika kuna Lucifer nderekuti akada kuenzana naMwari. Iye asiri Mwari. Iye asiri Mwari. But Satani, pane chimwe chidzidzo chatakaita, Satani hanasikwa naMwari. Satani akasikwa naMwari. Mwari manje nehumwari hwake ndiye anofanira kunamatwa. Handiti wazvionaka. Saka Lucifer akadawo kunamatwa. Mira unzwe pana zvakazarurwa 14 kuti kunonamatiwa munhu akaita sei. Zvakazarurwa 14 verse ya 7. Verse ya 7. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Namata iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Anofanira kunamatwa ndaakasika. Alright. Saka Mwari ane right yekunamatwa. Hautovhunzi ikodzero dzake, ende anonamatwa nezvisikwa. Yeah, but ipapapo munoziva kuti chipasa. Kungotaura kwebhaibheri hatingarambe, but parinenge richiudza vanhu kuti namatai akasika pamboita problem. Because even kuvateereri vedu hakuna asingaziva kuti munhu afanira kunamatwa ndiMwari. Even ukati wabvunza kuti unonzwa pana asingaziva kuti kuna Mwari. Problem inenge iri pai kuti vhesi rizonyorwa chinzi namatai ese, kunge zvinonzi vanhu havaziva kuti Mwari ariko. Verenga Ruka udzwe. Ruka chapter 4 verse ya 6 kuenda pa8. Luke chapter 4 verse 6 to 8. Diablos akati kwaari, ndichakupa simba iri rose nokubwinya kwazvo, nekuti ndakahupiwa ini kuti ndihupe wandinoda. Zvineiwe kana ukandinamata, zvose zvichava zvako. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Anditi ndiuri kuti vanhu vese vanoziva kuti Mwari anofanira kunamatwa. Apa ndiye Satani, ndiye aitombova Lucifer, ari ngirozi kudenga. Ende munoziva kuti zvivindi zvaainazvo, nharo dzaainadzo, ari kuenda kuna Jesu. Jesu ndiye akasika. Ndiye akatosika aina baba. But Lucifer anoenda kwaari manje unoti, ukandinamata ndiri kukupa planet Earth nekubwinya kwayo kwese. Right. Hana matyira zvakadaro zvekuti anonotraya kuda kunamatwa naJesu. Saka aida kuvhara Jesu nezvinhu zvake. Saka ndo udzenga hwaainawo. But udzenga ehouka haagumiri pana Jesu bedzi, chero nekuvanhu. Because anotouya kuvanhu achiti ukangondinamata ndokupa pfuma. Ende kune vamwe vanhu vachara. Nokuti here Satani yezvinezvi ane tunhu twaari kunongedzerana. Kuti uri kuona here? Exactly. Ndokupa zvese izvo ukandinamata. Haana matyira Satani. Ayo, munoona, sorry, maybe ndiri kunyanya kufunga kupfuura manzwiro ari kuita vateereri vedu. Pandiri kutya munoziva ndepei? Ndepekuti
anogona kufunga kuti ari kunamatwa but pasina. Iyoyo ichabuda pachikamu chinotevera. Iri kuuya kumberi patiri kuenda. Tisati tabuda mustudio nhasi. But regera timboinzanisa nyika mbiri dzaintroducedwa kuna Daniel 1 dzichirwisana Babylon neJerusarema. Toda kuti unyatsoona chimwe chimiro pahondo yatiri mukati mayo. Handei pana Daniel 5 verse ya 4. Daniel 5 verse ya 4. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Zvino nenguva iyoyo munwe ukanyora pachigadziko. Na uri kuona panapa muBhabhiloni kwao musipaitwa bira. Pabira apa vari kunwa waini, vari kudhakwa. But vari kudhakwa vachiitei? Hanzi vachinamata. Vainamata. Kunamata, vainamata. Vanga vasiri kunamata Mwari wokudenga. Mirai. Hanzi vakanwa waini. Vakarumbidza vamwari vendara. Vainamata. Handiti wazoona ka. Vachimwa kuti waini. Vachidhakwa ka. Mirai. Iwe taura. Vachinwa doro. Asi vonamata. Hazvifambirane ka. Aiwa Betera. Ndati tiri muhondo. Saka hondo iyi ine aiwa inzwai pastor mukuzwa zvandataura ava vainwa doro vonzi vari kunamata. Ndiri kuti zvinhu TUE izvi kunamata nekunwa doro hazvifambirani. Aiwaka otherwise tineta kutoudza vateereri vedu zvisiri izvo. Inzwaka zvinoenda nekuti ari kunamatwa wacho ndiani. Asi mukadaro papa ndikonfusa because even vanotoita zvekudhakwa vega vanotoziva kuti isusu hatisi kusaidi kwechechi. Pana ari kunamatwa. Ndosaka hanzi vakanamata vamwari vendarama nesirivha. MuBhabhiloni manga muine vamwari vanosvika 13. Nezvifananidzo zvendarama, zvesirivha, zvendarira, zveayoni, zvematanda nematombo. Zvese zvanga zviri zvimwari zvavainamata. Handiti wazviona. Hande pana Daniel 2 verse 2. Daniel 2 verse 2. Munyaya dzekunamata. Ipapo mambo akarayira kuti vachenjeri nen'anga nevaroi nevakedhia vadanwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Ipapo vakapinda vakamira pamberi pamambo. Saka uri kuona vamwe vanhu pareligion yemuBhabhiloni ka vamwe vanhu vaiwanikwamo in'anga, waroi, wauki waiwanikwa pachie pazvitenderi zvemuBhabhiloni. Saka Bhabhiloni yangosave pahondo bedzi dzekunorwisa Jerusarema. Aiwa paitove nekanamatiro kana vakuita mabira avo vainamata vamwari vezvifananidzo zvavo. Asi mureligion dzemuBhabhiloni ka paiwanikwa vainyanya kuficha pamanamatiro emuBhabhiloni kwaiwanikwa n'anga, kwaiwanikwa waroi, kwaiwanikwa zvakare wauki. IBhabhiloni yatiri kutaura nezvayo. Dzokera pachapter 5 unoverenga vhesi ya 1. Chapter 5 verse 1. Zvino mambo Bheshazari wakaitira madzishaka ane chiuru chezana mutambo mukuru. Akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Saka muBhabhiloni mitambo yavo yaive yekunakidzwa. Ukatarisa Bhabhiloni ka it was a center of immorality and pleasure seeking. Inzvimbo yaifarira vanhu ka kuita zvinhu zvisina hunhu. Zvekuti ndiri kuona uchida mandisi hakuna Daniel 2 kuya vhesi ya 2 wasarira papiwo. Ndasarira pekuti hanzi mambo akadeedza n'anga nevaroi nevavuki nevafeberi. Zviri kuita kunge zvinonzi vanhu havane kakutodyidzana kavaita. Saka pari kundinetsa kuti nguva iyi dzasiyana nenguva inosei because mazuva ano n'anga tinotodzishandisa kuti dzitibatsire kubata varoi. Zvinhu zvitori kumasaidi TUE akasiyana. Now ukabata izvozvo zvinokunetsa kana ukafamba mubhuku raDhanieri riri kunzi tiridzidze pfungwa dzako dzisina kujegerwa kuti tiri kudzidza nezvehondo. Asi ukanzwisisa kuti muna Dhanieri tiri kudzidza nezvehondo. Vanoziva zvehondo zvinhu zvemuhondo hazvina kungoti tasa nguva dzese. Muhondo mune maspai, mune watengesi vanoita sekunge muri pamwe chete, dzinonzi uya kose kana muri muhondo. Zvekuti panapa akasvika kamwe kuna kutofunga kuti muri timu imwe chete. Mapuruvere
wehondo ainzi chii maspai ainzi chii handizivi kuti tingashandisa vara rekuti kudii but teerera zvandiri kutsanangura. Munhu aigona munguva ichimurenga iye munhu aigona kubva muno iye ari wedivi rereddition front asi oenda kunze kwenyika otonotrena paitrenwa vakomana training dzimwe chete sedzavari kutrena otodzoka kuno kufrandi kuzorwa asi paanenge achinyora manotsi ake achitumira ari kutumira kumabhosi ake vasiri kurwira kusunungura nyika. Ndomuenzaniso maybe waungakurumidze kubata. Saka zvinoitika muhondo dzese dzinoitika kuti munhu anogona kutobva mune rimwe boka raari kurwa otoenda mune rimwe boka mavari kurwa navo onodzidzira zvese zvinoitwa imomo asi iye pamazviro kwazvo ari kudivi remuvengi kana pakujekera ipapo pandaida kuti papajeke pastor ndepekuti totora pfungwa dzipi dzemubhaibheri kao dzevanhu because dzevanhu tinoziva n'anga ichitibatsira kubata murombo ndokwandiri kuenda manje but mubhaibheri zviri papeji 1 saka tiri kuti manje muhurongwa hwasatani anoita kuti zvinge n'anga nemuroyi wakawengana asi riri timu rimwe chete vanoripota kumwe chete kana ukanyatsokudzidza chero ukadzokera kuna Exodus Farao unonzwa kuti akadedza n'anga newaroyi handiti wasiwana newauki majekesa zvandanchifunga kuti hakusuda kujekesa ndofunga pajeka vateereri kuti n'anga nevaroyi itimu 1 enderei numeri very good saka kuna Daniel chapter 5 pavhesi 1 chimwe chinhu chabuda chakakurumbira mubhabhironi mafaro neutsvina neunhu hwakashata neuori utsvina morodhi zvekuti vadhara wemubhabhironi ka vaigona kutopuhwa mazita emanikiremo aya vana manyemwe kunakirwa hatiti vazoona vana musiya dzasukwa because kaitiro kavo vanhu vaikoshesa kudhakwa nekufara hatiti vazoona ka ndo chimwe chinhu chaiwanikwa mubhabhironi reka tiinde kuna makoronike echipiri chapter 6 2 Chronicles chapter 6 verse 6 asi ndakatsaura Jerusarema kuti zita rangu rigarepo uye ndakatsaura Davidhi kuti abate vanhu vangu vaIsraeri. Takuidzanisa neJerusarema. Jerusarema rakanga ratsaurwa naMwari kuitira kuti zita rake ridaidzwe ipapo. Pandijekera mirai nditaura novateereri. Mafambiro ari kuita pastor kana ndiri kuwanzwa mushe vari kutaura hondo dzinowanikwa mubhuku raDhanieri asi kudhivanisa kwavari kuita mumavhesi ataverenge ekutanga vangu vachitsanangura kuti tione Bhabhironi zvairi nekunamatwa kwaiitamo nelifestyle yaiitwamo saka izvino vaakutiratidza Jerusalem toona kuti kwainamatwa Mwari kureva kuti lifestyle yemo yaive yekurumbidza Mwari ibva waverenga John chapter 4 verse 20 takanangana neJerusarema watsanangura zvakanaka kasitodi ipapo. John chapter 4 verse ya 20 iri kutiyo madzibaba edu ainamata pagomo iri asi imi munoti muJerusarema ndo munofanira kunamatwa. Saka Jerusalema yanga yakasarudzwa yakatsaurwa senzvimbo yekunamatira Mwari. Apaonaka ukaenda kuna Zekaria ndo paunonyatsononzwa shungu dzaMwari akatarisana neJerusarema. Zakaria chapter 8 pavhesi ya 20 kuenda pa 23. Zakaria 8 vhesi ya 20 to 23. Zvanzi naJehovha wehondo ndudzi dzevanhu dzichauyazve nevagere mumaguta mazhinji vagere muguta rimwe vachaenda kune rimwe vachiti handei tichimbidzike kundokumbira nyasha kuna Jehovha tindotsvaka Jehovha wehondo neni ndichaendawo. Zvirokwazvo ndudzi zhinji dzevanhu namarudzi ane simba achauya kuzotsvaka Jehovha wehondo paJerusarema nekukumbira nyasha kuna Jehovha. Zvanzi naJehovha wehondo nemazuva iwayo varume vane 10 pandimi dzose dzendudzi dzevanhu vachabata nguo yemunhu uri muJudha vachiti tichaenda nemi nekuti takanzwa kuti Mwari unemi. Handiri kuona pfungwa yaMwari paakatsaura Jerusarema aida kuti ive senda yekunamata zvakare pave ndiyo headquarters dzekubva vhangeri richipararira munyika dzese.
parikunzi varume 10 vanomhanya vachienda kumuIsraeri vachinoti tidzidzisei pamusoro paMwari wenyu, takanzwa kuti kwamuri ndo kuna Mwari wechokwadi. Saka vanhu vekuJerusarema vaifanira kuva vanhu vanorarama vaine self control, vanozvidzora, iri opposite yekubhabhiloni. Saka muri kuti here vanhu vekuJerusarema vaisafana kuva vanodhakwa nedoro, vanhu ikoko vaisafana kuva vanoita chipfambi, vanhu ikoko vaisavanofana kunamata sivheri nendarama, kwaisafana kuwanikwa varoine n'anga nevafemberi. Watotsanangura manje ipapo kuitira kuti vanhu vemarudzi manje vati kana muchida kuziva zvaMwari anofanira kunamatwa handi yekuJerusarema, vaifanira kuzviona chero nemumararamiro. Saka manje izvinezvi vanhu vachaita sei, because hakuna vanhu vari kurarama sezvaidiwa izvi. Right. Vari kwe muhondo yatiri manje zvichaenda zvichijeka kuti Mwari anoda kuti tiita sei. Mwari anoda kuti tiita sei. Asi zvino zvirega timbonzwa kambo tigodzoka topinda toenderera mberi tichirudunura mubvunzo wako iwe. Rambai muinesu vateereri. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi muurukuru yedu hondo mubhuku raDhanieri. Tanzwa isusu kuti pane hondo dzinorwiwa pakati penyika nenyika, pane hondo munyaya dzekunamata, hondo panyaya dzezvemweya. Chii chiri kurwirwa nemativi maviri aya? Hondo iyi ihondo iri pakati paKristu naSatani, asi yakanhanhirawo kuuya yakurwirwa pano panyika pedu paplanet Earth. Saka zvese zviri kuitwa nevanhu, zviri kuitika mukati mevanhu, zvinotori nechekuita nehondo iyoyi. Ndosaka zvakanzi tidzidze bhuku raDhanieri kuti pfungwa dzedu dzivhurike, tione necha yehondo iyi nemamiriro atinofanira kuita. Tamboverenga kuna Ruka chapter 4 pavhesi ya 6 kuenda kuna 8. Tikanzwa Satani achiti kuna Jesu, ukandinamata ndinokupa nyika iyi neufumi hwayo kwese. Kureva kuti muhondo yatiri iyi kunogona kuuya kuzonyengetedzwa vanhu nekunyengera mukati kuti vanamata asina kusika, asi vachida kuredzwa nefuma. Kuti ukandinamata, zvokuti vanhu vanogona kunamata zvisiri izvo, vachinamata asina kusika, asi chateya kuti vanamata. Muri kuteerera inini ndozva inini ndinoerenga bhaibheri pastor, ndinotozva kuti pfuma haina kuipa, but muri kuteerera pfuma inogona kushandiswa sechirauro naSatani mazuva ano ekupedzisira. Unoziva wabudisa zvakanaka. Vanhu vanoredza hove vanoshandisa chirauro, asi hakuna benzi rinokanda chirauro iri simbi bedzi. Aiwa, kawaya kaya kanodai kanoputirwa nehwemusi. Hwemusi ndo chikafu chehove. Saka hove painoona chirauro chichidai soka chakaputirwa nehwemusi, inoti chikafu chauya.
Alright. Anditi wazviona? Okay. Yomhanya manje painondomedza inotosunzwa kuti chikafu chine simbi chatomudumbu. Saka zvinoita Satani manje pamwe pacho acharembedza pfuma. Alright. Anditi wazviona? Yakaputira chirauro chake. Saka vanhu vomhanyira kufuma. Munoziva kuti chipa musati mapedza munaona kuti pandakubvunza indakakuteyai. Alright. Ngozi mimi mapasta ndimuri kutonyanya mharidzo dzine chekuita sekunge zvinonzi Mwari ndiye ari kutonyanya pafuma. Right. Yeti Bhaibheri rikuratidza kuti fuma yakanaka but mazuva ano ekupedzisira iri kushandiswa newakaita. Imimi ndimuri kutonyanya manje sekuti Mwari ngaatibetsere kastori. Because mharidzo dzenyu dzese dzandinokuteererai muchitaura vafundisi dzakatsamira paprosperity kuita mari, prosperity kuita mari zvokuti right. Ipapo unotaura wako uchiti mhosva ndeyedu vafundisi. Pamwe pacho hatirambi tinowanikwa tine mhosva. Asi panyaya dzokuenda kudenga. Mwari anoti akakomborerwa anowerenga. Saka ndiwo akadzidzisa nguva yapera kuti ngatiitei sevanhu vekuBheria uchiverenga uchizviverengerawo wega kuti usazongoti pakurasika kuti imhosva yaticha imhosva yavaparidzi. Iwewe wakaoneiwo pawaiverenga wega. Saka in other words muri kuti kuvateereri vedu vateereri mazvionawo here kuti Satani anotooffer wealth. Yes. But wealth yaSatani haingouye pachena. Right. Inouya ine kunyengera but pakupedzisira unopedzisira wakunamata Satani. Right. Saka zvinouya sei pakusonamata Satani? Ndo panopinda mazango. Anditi zango muchidzidzo chatakaita kare zango chunhu chinotorwa nemunhu. Vavariro ndeyekuti chimuchengete kana kuti chimubetsere pane zvimwe zvaanoda kuumba muupenyu. Handiti mazviona? Saka ndo panopinda zvikwambo. Zvinhu zvinotorwa nevanhu vachiti chimubetsere pakuita pfuma. Saka kupfuma kwakadero, pfuma pachayo haina kushata. Asi kupfuma kunouya kwakaberekana nezango, kwakaberekana nechikwambo, kupfuma ikoko kwaana Satani mukati. Handiti wapabataka? Saka tinofanira kuti tingwarire. Ukaona iwewe wakupuwa mvura yakashandirwa kuti ikubetsere pakupfuma, pakuunganidza pfuma, kana kuti mafuta akashandirwa kuti akubetsere pakuroora kana kuroorwa, saka tunhu twese toto amazango manje kuita kwaSatani. Saka munhu ane pfuma iri kuuya asi yakubvisa pakanamatiro kanodiwa naMwari. Wapabata manje ko kana riri tauro chero iro girazi ratiri kunwisa mvura iri ukaona raakuuya richiti ritore girazi iri rigokuita kuti uwane pfuma ubudirire iro girazi iri. Handiti wapabataka? Vanhu vanofanira kugara vakangwarira kuziva kuti tiri muhondo munoda kufamba munhu akasvinura. Matauriro amuri kuita munoda kuramba tunhu twese turi kutibatsira pasi. Munoziva roti ezvinezvi kune boropoid dzinogona kunamatirwa kuti ikubatsire kupasa. Zvakaipei. Right. Iweweka betserwa naMwari. Handifanire kuti nditi kubudirira kwangu kuri mugirazi, kubudirira kwangu kuri muboropoid, kubudirira kwangu kuri muchigubhu chemvura. Kubudirira kwangu ngakubve kuna Mwari. Mapabataka. Saka muhondo yatiri munoda kuchenjera ndamune zvekunamata mukati. Saka vanhu ngatizvinzwisisei izvozvo. Mapabataka. Varoma 6:16 inoti kudini? Romans chapter 6 verse 16. Hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera, kuti muri varanda vaiye wamunoteerera, kana wezvivi zvinoisa kurufu, kana wokuteerera kunoisa kukururama. Batai chinhu ichi. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti kunamata kune kuteerera mukati. Nyaya iyo inotsimbidzirwa pana Peter, 2 Peter 2 pavhesi ya19. 2 Peter 2 vhesi ya19. Vachivapikira kusunungurwa nyamba ivo vamene varanda vekuora, nekuti wawakundwa naye munhu unoitwa muranda wake. Anenge akunda muupenyu hwako wave muranda wake. Kurava kuti Jesu akakunda mukurarama kwako wamuranda waKristu.
kana Satani akakunda zvisinei kuti ashandisa nzira ipi kukunda chete ndiye akukontrola upenyu hwako watoo muranda wake. Saka ngatibate zvinhu izvi kuti kunamata kuteerera akunda muupenyu hwako wave muranda wake. Ibatanidze naJames unzwe chapter 2 verse 17 kuenda pa20 usati wataura ndiri kuona kuti uda kukomera. Saizvozvo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa ako. Asi mumwe angati iwe une kutenda neni ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa neni ndigokuratidza mabasa angu kutenda nemabasa angu kutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu weupenzi unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Uri kubata nyaya kana uri mukristu haikuna ngoti ndiri wechechi unoziva kuti pane pamwe pandakaenda munhu achiparidza sonzi iwe une chechi yaunopinda hamusi kuona here kuti munhu kana wachemwa zvakadai wachemwa zvakanaka unowana anokunamatira musi waunofa. Ndisabhuku aitaura panhamo izvozvo unowana unonamatirwa panhamo pako zvoita sekuti kuenda kuchechika tiri kuendera kuti vanhu vagozoungana musi unofa munhu angoone chechi yake ichazoimba nziyo panhamo pake. Vanhu ngavanzwisise kuti kana tichienda kuchechi tiri muhondo. Hondo iyi inonhanhira futi chero munyaya dzekunamata. Nemhaka yei? Nekuti Bhaibheri rinoisa pachena sezvariri kutaura kuti kunamata chaiko chaiko hakusi kungova nechechi. Kunamata kuteerera Mwari. Because vari kurwisana ka ndiKristu naSatani. Ukateerera Kristu wanamata Kristu, ukateerera Satani wanamata Satani. Ndo zviri kubvunzwa naJames kuti kunamata kwako kukasaonekwa mumabasa anopupura zvinodiwa naKristu hausi kunamata. Saka watoo kumwe. Because pandoda kupa muenzaniso kwaMwari hakudiwe zvekudhakwa izvi. KuBhabhironi ndokwataona kuti kwaitwa izvozvo. Ko iwo kana uchiendako kuchechi asi paunhu woita unhu hwekuBhabhironi uri papi? Kana chinohwina chiya chinohwina chii? Ndekaunoteerera waunoteerera hakwete wauri kungodaidza zita rake bedzi ukadaidza zita reumwe asi wonoteerera umwe ipapo wawanamata chaiye ndiwo wateerera. Saka kunamata kunoonekwa neunhu hwako nemabasa. Uri kuita hunhu hunorumbidzana ani? Uri kuita mabasa ekuteerera ani pakati paKristu naSatani? Wapabata? Muhondo iyi zvakare ngatinzwei chimwe chinhu. Taona kuti ine kunyengetedza kune kunyengera. Zvekuti munhu anogona kunamata anyengetedzwa anyengerwa nefuma. Munhu anogona kunamata anyengetedzwa nesuccess kunzi ukadai unobudirira asi wawateerera ndiye wawanamata. Muhondo iyi zvakareka munogona kuita chimwe chimiro chekumanikidza kwete kutsotswa manje. Chane kumanikidza Daniel 3 verse 4 na 6. Daniel 3 verse 4 kusvika pana 6. Zvinomudanidzira akadanidzira achiti munorayirwa imi vanhu nemarudzi nemarimi kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira nerudhimbwa nemutengeranwa nemarimba nezvimwe zvese zvinoridzwa muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani usingawiri pasi achichinamata nenguva yauchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Mambo aumba chidhori chake chaiswa mubani. Vanhu vakunzi mese munofanira kupfugamira chidhori ichi. Anenge asina kuchipfugamira anourayiwa achikandwa muchoto chemoto. Pane kumanikidza panapa. Kumanikidza kumwe cheteko kuti tinonokuwana futi kuna Daniel chapter 6. Kuna Daniel chapter 6 zvinobva kwatemwa chirevo chekuti for 30 days hakuna munhu anonamata zvakasiyana nemanamatiro amambo. Paya akazokandwa mugomba reshumba. Anenge angodaro bedzi anamata umwe Mwari anokandwa mugomba reshumba. But those were barbaric times. Inguva dziya dzeupenzi. Atendei muNew Testament. Utuda kunoverenga pana Mabasa chapter 5 pavhesi ya 40. Mabasa chapter 5 verse ya 40. Verse ya 40. Iri kutiyo vakamunzwa ipapo vakati vadana vaapostora vakavarova vakavarayira kuti varege kutaura nezita raJesu
vakavaregedza. Andiri kuona tamu Testament manje Jesu afa amuka aenda kudenga, vanhu vakurohwa kunzi muri kuparidzirei Jesu nekumuka kwevakafa. Kwakutoita zvekurohwa iwe uri kuti kudhara yaive nguva yemabarbarians handitika apa muNew Testament inzwa kuna vaHebheru unzwe Hebrews 11 pavhesi ya36 kuenda pa38. Hebrews 11 verse 36 to 38. Right. Vamwe vakaidzwa vachisekwa vachirohwa zvikuru uyezve vachisungwa vachiiswa mutorongo, vakatakwa nemabwe vakatemwa-temwa nejeko, vakaidzwa vakaurawa nomunondo, vakafamba vakafuka matehwe amakwai nenguo dzembudzi, vasinei chinhu vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa. Nyika haina kufanirwa navo, vachidzungaira mumarenje nemumakomo nemumapako nemumakombe enyika. Panapa pari kutaurwa persecution, kutambudzwa kwakaitwa vanonamata. Yakatanga naNero empara wekuroma, but yakaenda for mazana nemazana emakore for centuries. Saka persecution vanhu vaitwa sei? Vanhu vaiti vakaonekwa vachinamata kunamata Kristu, kutevera Kristu, vanhu vaitorwa vopomerwa mhosva dzavasina kuita, voendwa navo mumastadium ndomavainourayirwa. Kwaitova nevanhu vakanga because waiti ukauya uchinyebera muKristu ndakamaona achidai ndiye akakonzera earthquake yakaitika nezuro, ndiye akakonzera mheni yakarowa muti okwanhingi. Kusabva mapa maacusation akadaro ndo zvaiitika munhoroondo dzacho. Saka kana angodaro iye aipiwa mari, ava vochitorwa voendwa navo mustadium ndomavainourayiwa. Pamwe pacho vaikandwa kune mhuka dzemusango vodyiwa, ainzi maamphitheater. Right. Vamwe vaipfekedzwa matehwe emhuka voiswa munhandare. Zvataurwa nevhesi kunzi vaipfeka matehwe ehwai, vopfekedzwa embudzi kana emhuka dzemusango, vokandwa mustadium, imbwa dzosukudzirwa dzovabvarura imomo. Vamwe vaipiswa nemoto, vamwe vachiita sei, vamwe vaitotiza mudzimba vachitorerwa dzimba dzavo kunogara musango, mumapako, mumakomo. Handimazvona ndo persecution yanga iripo. Chii chavaiurayirwa nekutambudzirwa? Kunamata nekuparidza Kristu. But chakashamisa vaiita izvozvo ndechekuti pakuurayiwa kwaiitwa vanhu vaitotendeukira kuna Kristu vaitowanda. Saka muri kuti here hondo idzi dzatiri kudzidza dziri pakati paSatani naJesu, kunyange Satani ari achakunda, muri kuti here mazuva ano ekupedzisira patiri kudzidza bhuku raDhanieri zvinhu zvakadai zvinogona kuitika futi izvi? Muchaona patichaenda mberi tichidzidza bhuku rikai zvinhu izvozvo zvichadzokororeka. Saka chimbondiudzai pedzisai apa, ndikuona nguva yedu yafamba. Ndipedzisirei kuti muri kuti vanhu pavaiurayiwa vachidai, but hazvisisiko kati akunamata zvakanaka. Zvino mukachicherechedza manje pastor, kuna mabasa 20 pavhesi ya29 na30 Paul anotaura mashoko ekuti chi hanzi ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye nepakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Saka strategy yakashandiswa naSatani manje aona kupersecute nekutambudza vatsvene kwaramba kushanda, akauya neimwe nzira yekuisa vanhu vasina kutendeuka muchechi. Saka vanhu vaya vakatanga kuuya muchechi vachiskozangana nevanoenda kuchechi vari kunamata zvekuda kuponeswa. Saka ivavo vakauya nezvavaiita kunzoko, zvifananidzo zvavo vakauya nazvo muchechi. Zvaakuchinjwa mazita, hazvichadedzwa kuti vana Bhero Madhuku neamwe mazita, zvakatanga kutumidzwa mazita evanhu vemuchechi, vatsvene vaMwari, kuti chimwe chinogona kunzi ichi ndiJoseph, chero mazita emuchechi. Saka nhasi unoyu mukati mekunamata, dzimwe nzira dzaunogona kuona vanhu vauya muchechi, unoziva kuti kuchivanhu vaiti patsika dzechivanhu vaiti kana munhu akafa mushure memwedzi kana mwedzi miviri kwaibikwa hwahwa hwehonye, vamwe vanoti hwendongamabwe kana kuti hwechenura. Saka hobikwa vanhu votamba. But vamwe vanhu ukatarisa manje isusu maKristu taakunoteeredzera tsika dziya dzechenura, but hatichaiti chenura manje. Ndo pauri kuona pakunzi nyaradzo. Handiti wapaona ka vanhu chatiri kutaurira zvinhu izvi hatisi kuti musaende kunyaradzo, aiwa, asi tiri kuti cherechedzai kuti
inomborevei kana tiri mubhaibheri? Ini painongondinetsa bedzi ndepekuti panonzi saka ngatiwirirane kuti deti renyaradzo nderi. Ukangoti tadii kuya kuswera mangwana hapana anobvuma. Vanomirira kuti papere inenge mwedze. Kana kungoteedzera zvaitwa zveshenura zviya. Hatitwa zvona. Ende ukatarisa mushure megore munhu afa ari munhu mukuru. Vanhu patsika dzechiwanhu kwaiitwa uhwahwa hwekurova guva. Handitwa zvona ka. But zvinezvi pachiKristu haticharovi makuva. Unoziva kuti takuita sei? Panobva panze takuendesa dombo paguva. Kushongedza makuva hachizi chete. Unveiling yetombstone yayo ukacherechedzaka vanhu vanokokana vari kubhuruwayo vari kupi kuti handei tinoisa dombo paguva. But baba vaya vari vapenyuka vanhu havanombokokana kuti handei tinovaka imba yamutara. Saka ipapo ndipo unofanira kuona kuti nyaya idzi pane kakuhwandirana karimo. Kutsotsana musaregere kushongedza makuva hapana chakaipa inini aiwa imi muri kudaro henyu but ndiri ini personal ndiri kuona panenge pane kadenja because sei zviri kungonoita kunge zvareplacer izvo. Handiti wapaona pandikureva kuti sei nyaradzi yatakuita izvinoka iri kuita kunge iri kungonoreplacer chenura. Right. Unveiling yongoita kunge iri kungoreplacer izvo kurova makuva. Handiti wapaonaka. Saka ndo panoda kuti tichange hariite here kuti ungotumira bhiridha nebhegi resimende rotongoiswa. Ukadai zvaidaro wotongotora mapikicha otumira vari kunze kwenyika. Taingoti paiswa dombo paguva pamudhara. But kuzonoungana uku kunoti vaya vasingaende kucheche vari kunounganawo vachiita kwebira. Ipapo ndo panoda kuti ticherechedze kuti muhondo yatiri hapana kuhwandirwa here kwatiri kuita. Saka ihondo dzatiri mukati madzo. Tiri kuona nguva yedu yafamba. Yes. Saka vateereri panogona kuita mibvunzo inomuka nekuda kwehurukuro dzakadai. Musarege kutumira mibvunzo yenyu. Fonai panhare dzinoteera kana kutumira mameseji. Tibatane tienderere mberi nekujekeserana zvinezvi. Panhare dzinoti 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Kasi Jesu ngikube